Haleluya. Haleluya. Sami wangu pamoja na baba, temjaleta katika pamoja na mimi.
wafundisi nemasports enyu vanotengetedzwa wese saka nojendera matokasemese tsara baba vemwanakomana namai haleluya. Zvivereko Acts chapter 9 pavhesi 22-25 kana kuti mabasa apostori chapter 9 pavhesi 22-25. Toenda kuna 2 Corinthians chapter 11 pavhesi 32-33. 2 Corinthians chapter 11 verse 32-33. Kana makuwa yatatanga kuverenga kuna Acts chapter 9 pavhesi 22-25. Pane mazwi matema pamusoro anoti kutendeuka kwaSauro. Asi Sauro akaramba achisimbiswa, akakunda vaJudha vakanga vagere Dhamasiko, achiratidza kuti Jesu ndiye Kristu. Zvino namazuva mazhinji akati apera, vaJudha vakarangana kuti vamuuraye, asi kurangana kwavo kwakazivikanwa naSauro. Vakarindawo masuo masikati nousiku kuti vamuuraye. Zvino vadzidzi vake vakamutora usiku vakamuburusa naparusvingo, vakamutsa kudenga. Toenda kuna 2 Corinthians chapter 11 verse 32-33. 2 Corinthians chapter 11 verse 32-33. PaDhamasiko mubati pasi mambo Areta akarinda guta ravaDhamasiko achitsvaka kundibata. Ndikaburuswa ndiri mudenga napawindo parusvingo, ndikatiza pamaoko ake. Iri shoko raMwari kuvana vaMwari vanomunyasirei. Amen. Mazvita tinoda kutenda Mwari pamusoro wavhangeri wari kutitungamirira. Pamusoro sanduni wedu pamwechete naDheti CM director wedu, pamusoro wafundisi wari pakati pedu, pamusoro wandiperekedza wese, pamusoro waimbi wari kuimba zvakanaka. Ndaona baba achirinda, tiri kubva kunhandaura imweyo. Mwari wakanaka. Haleluya. Mararai. Haleluya. Happy wanasamtoko. Kuda kutenda Mwari kuti chokwadi kwazafamba. Nyama inoita yakuneta handiti? Asi ukaongoti Mwari ndisimbisei. Haleluya. Kuti ndipedze usiku huno zvakanaka. Mwari vane zvavakakugadzirira manheru ano. Mwari vane mpuwa yako yamuda kuenda nayo. Ndakutenda Mwari kuti panapa ndasangana nemaclassmates angu kuchikoro. Tanga tiri musame class na Reverend Katsande, na Reverend Fusire, na Mike Vicente wandereka vaibera. Tanga tiri musame class kuDC. So ndakutenda Mwari kuti ndiri kushumira ndiine maclassmates angu panapa. Haleluya. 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 Wotodaira kukusarare nai. Wotodaira kukusakotsira. Mazwi anoda kutaura manheru ano munguva diki. Anoti nyasha dzaMwari dzinofanirisa kunyange wasina kufanira. Nyasha dzaMwari dzinofanirisa kunyange wasina kufanira. The grace of God qualifies the unqualified. Ngoma chikorechera. Mukadzokere kaya kanoti nyasha dzenyu Mwari wangu
Zinondishamisa zvikuru. Nyasha dzenyu dzimayoni dzinoshamisa nyasha dzamwari. Haleluya. So now usimuke mwana wamwari uipenye ni muimbiwe. Haleluya. Nyasha dzamwari dzinotifanirisa, dzinodina kuti tikwane. Nyasha dzenyu mwari wangu dzinoshamisa zvikuru. Idzo nyasha dzenyu mwari wangu dzinoshamisa zvikuru. Nyasha dzenyu mwari wangu dzinoshamisa zvikuru. Nyasha dzenyu mwari wangu dzinoshamisa
Hallelujah. Hallelujah. Yakani kutaliza pana kuti nyasha zvinongorewe grace, the unmerited favor of God. It is the undeserved, hallelujah, favor of God. Zvino zvasina kukodzera kana zvasina kuapply, but nyasha dzaMwari dzinonomuwana so. Obva kuti wewe ndakaitirwa nyasha kuti ndinge ndiri panapa inyasha. Hallelujah church. Kuti mundione ndiri pano inyasha. Handinozo ndakabhadhara, ndakaitirwa nyasha. It is unmerited. Hallelujah. The unmerited favor of God. It is undeserved. Because undeserved, Baba. Remember when I never nyasha when you wake up. And the body don't get God, and not people don't get paid. After that, I don't know. You lose the man, you move back. Inyasha. That is not deserve. You want to meet up and everything. Why don't we move back? But I end and I don't want to talk. But I don't talk and I don't want to pay. Nekuta chipiro chisipo. Asinyasha zakaniwana. Hallelujah. Mukazoona mudzimai wamuchokwadi munobvumirana nemi kuti kana dziri nyasha chaidzo dzakatondiwana. Kukoti hamuna umona. Dai aripo ndingamuratidzira kuti mazuva ano wanopazve. Unondiitisa mabhindikuwa. Ndakapinda ndebhatata. My you people remember. Anga walokaziwa. Watikani kiti zviwo zvatinoerenga muupenyu. Totaura kuti idzi inyasha. Pane zviwo zvatinoti apa ndakashanda. Apa ndakamiramira. Nepamwe kwamafusire. Izvi ndandisikadeserve vacho. Hallelujah. Ndandisikadeserve. Izvi zvazvitiri zvangu. Vanoziva zvizvo kugara pasi vachibvunzwa unoda kuitei muupenyu uchiri grade 7 nezvavakazova unoenda kuona kuti zvimwe zviro zvandakazova dzanyasha. Wenyasha webvauko, wenyasha webvauko, wenyasha webvauko. Tine zvimwe zviro zvatiramba ndiri pano, zvimwe zviro zvatiri tikaerenga muupenyu tinoedza kuona kuti ichi neichi ndakanochirongedzerwawo naMwari ndisina kubvira ndakachipurana. Hallelujah. Hallelujah. Munoziva hama dzangu, muupenyu pane chimwe chinhu chounoti ndini. Ukanga wana nacho so woti ndini. Ndatonewo tumazuva netumakore ndakufambawo nemotikari yangu pesina. Asi musuno uyu ndakati ndakabata makii kudai yemotika. Haleluya. Ndakazvibvunza kuti ndini woye akufamba nechina nemakii. Ndaizvifunga
kana nguwa yakaibharidzwa namamavi panapa kwake. So Paul panosvika pakoini ndokutanga kuchitsanangura manje nhoroondo yake kuti ini ndichitanga ministry ini ndakaita zvekuwanika nenyasha. Ndakamira hangu pavhendo rokuenda Damasco. Haleluya chechi. Ndinyangu pavhendo Damasco. Asi Damasco indarisina kuona mata. Anongana kuita jenda kuenda kuona mata Damasco. But ndaitoenda kuuraya wanona mata. Ndoanga kufambira. Enda anaine mapepa. Alitoa testimony yake. Pakoini. Ndokuti ngauza na ngauza zangu. Ndakaita zvekusangana naMwari. Haleluya. Ende shuwa mukaerenga ndosaka ndadzosa kuti muerenge Acts chapter 9. Munozwa manje Paul ari kusangana naMwari. Mwari ndokumubvunzaipo uri kumboita nezvei. Zvikazi ndini handitenzi. Zvikazi ndini waunotambudzwa. Zvikazi chipinda muDhamasco. Ndokubva apinda muDhamasco. Paakapinda muDhamasco zvinozi anoenda kuonamatirwa nemuprista ainzi Anas. Ndokutanga kuona aita 3 days asiri kuona. Haleluya. Ndokutsanangura kuti hama dzangu zita rangu rakachichinamba rechirina kana nyasha dzakubata manje kana grace dzakuloketa unoramba uchiwandudzwa uchiwandudzwa. Haleluya. Saka zvinosazi Paul akatanga kuwandudzwa pakati pavo. Vanhu vemuDhamasco vachiona havangovandudzwa wakakura navo vasingaoni newavarikosika zviapruvi kuti zvinoita vasingaoni. Unoapruvwa vachiona. Haleluya. Kukwalifaiwa kana kufaniriswa unondobvetwa. Vanhu vendingaino vanobveta but denga rakakubveta rikapedza. Mukamira muchimwe nzvimbo dzamunomira hamukwana mwana. But denga rakakukwanisa. Zvimwe zvinhu pane vanhu vekunharaunda kwenyu vakatodzi kana zvaizvi neizvi neizvi hazvisi zvapavo. Nyasha dzinondishamisa zvikuru. Nyasha dzinondisha. Nyasha dzinobata mhuri soka kuisimudza nyasha. Nyasha dzinobata vana soka kuvasimudza soka. Asi dzinokuwa makurire vakaita hazvitauri kuti maizogonawo. Ononotoronoti bambo wanakapota wanakapunjenjere zvinosina mambava ndiwo masinda atinopiwa so. Nyasha dzakaputirwa mune zvimwe zviro zvisingaperi. Nyasha dzakaputirwa vokuti vanhu vachikuona so havazvioni kuti nyasha dzakawanda. Wesi manje mukomakasane netumwe tumitumba twedu kuti nyasha dzawanzwa chaiko zvinoshupa kutoka muchini bati dzakatowanzwa nika. Ndakandotaura navo mwana mai padzapo ndikati ndiri kutosira pamutoko ndiri kuona nyasha dzakawanda. Vanhu vari kugashira mubaridzi inini ndiri kuti kupeposha akutoendiwa pafurani rekuoparidza kumunja kukrosa. Izvo zvindiri kusamanyika ari pakati pemunja ngenyasha. Asi Jesu uyo anaiziya mamunja. Using the same token, Jesu uyu ngakuti Jesu uyu ngakuindese kure.
na mafilifua wangu mujibani sio shenge toka tata kutoa kuna hali munu maji sisikacha kanisa kutitende kushika hivi saka akachanda tushopeza utata tunataka wakumbana wakai kwa twese Yehova tabara mwana wale kulini utaka haleluya church wewe bautaka mwanawe nane 3 months ndio kazi ndiye swali harani watu wengine kulikuwa ndiye swali moja hawa fundi paka ndio fundi si walimu mmoja paka sasa anampira ndege ima muri ili harani nilikuwanda kupiga mfundisi ndege isuna mapa na tulipa mavisa uko pachia kwa pasi kule juu nilikuwa mimi nilikuwa mama nilipa wamonelea sharu roho yako ni Lulu rasi baku pale kupapa pisa kwa kona za Afrika kilomita kuzopenda na yeye bila kuhera kuje kwenye za Afrika kuhera ndio sawa sawa kadira sote wote jimano zekuiba zero jo wagomana asi makana ya adili kufundu kabla samu bideti mukawereka mumashule mengi kutoka pale mukawereka mumashule mafesti kwa sasa ni polisi toka ile ndio mnapokuwa toka na ili na yeye mtamsikia Kristo kinini takata msao katika mesa kama bila sawa ya kushikamana nempura na kasabida hili suti akatota ni juri bisangu jekana juri bisangu sekuna Yesu sinoga sakati wali malaika wangu matuta anajua 40 slashes -1 kana kuwekwa na kawe kutane mfe kana kuwekwa Kristo ni namba 1 but amusitaki kwa sisi ndio inasha so ndipo mapisa kwa kwa ministry yetu kiliko na mapana ndio kwa kino swa TS wafona ano mfundisi mkochekwa TS cha kwanza plate ndikati nile banombo sasa makabo kandeki ndikati TS kinondo zona zilimo mwenenda Mungu Yesu wewe akakula chini kana taiwa na mmoja Nasha zenu mali wakwe zinonisha kiguru zakadipisa patipa zakadipisa pansoro
Nakamipinda pasi, nakaliza pamusoro. Nyasha, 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 vinonisha. Vinanitie, kana ili ndege ininga hii bila imulengo. Hizi zekuzopinda maili aladramu. Zikaza babachi kinyasha za wantu. Ndini manzo indi homurimo. Bana ifitra kichikura. Bana useuti mesu. Kichaso indi hotirimo. Watikani nyasha zaba izilasimu za wantu. Nyasha zaba izilotakura watu. Nyasha zaba izilofakiri za wasitaki fakiri. Ndini mutaula neshe nyasha. Nyasha zaba azitari vipi kanda. Nyasha kama wanasema kuti kumagabe ndio yakuna wanopana nemvura. Inogera chete zvemene gero kudai izvozvo. Akagona atoda kuramba kuti nhasi andinoti zvipirizi pandingi anovhara. Nyasha dzivhariwa. Nyasha dzinoenda pane usingadi. Nyasha dzinoenda pane wakamara. Nyasha dzinoenda kunomhizira maoko. Nyasha saka mangwani chirara remagadzira kuti mangwana muri kuyakotorwa pamavhiza ipapa. Haleluya. Ndopemuke kwalina kotorwa. Manje takachitambudika manje kuti hembe manje dzekuchena. Kufika mundege. Yo bakaenda koti pizza stress harina kudisa sadza kusuwa. Ini manje kandari tori nane pozo warumendi kango watch shows zangu nini mata manje. Papa kasha. Akatamzira ni mata kuchifundifua changu mbi. Kuti chichi nisikizike mundege. Nyasha, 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 nyasha. Nyasha kanda, nyasha kuyukema na kuyuko. Nyasha zinoshika zvakadaro. Saka tisvikira tisina zvekukwanirisa kopinda mundege. Mundege munodoka mona musaka kuchizvona mazuva anotizvikura kuti takushitaura nahane tiri tu. Nyasha. Haleluya. Munoziva mangwani macho kumateni pakausvika bhenzi yanga iri yeblue. Idino zvacho muupenyu mubhenzi ndaasari ndambopindamo. Saka mubhenzi mune ledha irimo so yekuti vanga vakagara so unofana kuti hodheva mabhiza uko unashakuti upenyu hwakanaka mani unamata kwakanaka mani vanokudaenda ibani umu makanditora nebhenzi ndiri pamabhiza. Hai ichi Tuatapo wapenzi wabaya wanataka pamusaka kaipe. Wani kachike nini karibu wale basari. Tuatapo wachike nini mzaka shaka. Shaka nanga smart. Baadaye akumbake mbuli yangeza kuchezesa kundeki. Unasema inini ndakakurira kuocha. Ndikatanga mimi tayari kuocha. Zvetauni zvakaishi. Zvazvitori kuti zvicha. Saka matoireti ekufurasha.
zako za nini nazo ziruga wataipenyasha hiyo. Wewe ndio pataka kitu ndiki kienda Victoria Falls. To cut the long story short. Akaenda katika cruiser. Ikaenda kwa crocodile, ikaenda kwa elephant. Atina pande zina kusika kwa Victoria Falls mia. Nyasha. Ile tu na mai bana shikile kimoda ura na kutisi. Musuno urapera. Wanu wangu kuchema mu wafundi sikeni kutuda kwenda kutikisha. Wakati ndalisha isebeke because washiki wale bana apata tena boikia. Itu na mai bana shida kushika na maovu. Nekwenda kuna mtu sitadia. Iti wangu iti muranga ina. Raka bata nalo maoko. Ndio nakaenda kwa mutengesa kuno. Kuti kama wewe watatu kwenda kuburana na watu chini matano wewe. Wakuta urotijeso mpeni. Ndandaje. Chicha tika hivi. Ndio kufawaenda kuna mambo ainzi aredas. Mambo weka masa. Shikazi tunakumbira kuti muti uraende. Haleluya. Tunakumbira kuti muti uraende. Ndakakutsvaga kuti Aretas ndiani. Akana papi muimesheni Aretas. Zviro zvenyasha panapa. Popaenda kuti Aretas pakati pacho si. Wakati kana nyasha dzawanda Aretas aushani. Mungu nyasha kuna mambo Aretas. Mambo Aretas. Taura kabisa kuna mambo Aretas. Ambo itakuwa mambo Aretas. Hapo biba mambo Aretas anopinda mupeni wako. Mambo Aretas was one alifata in law wa Herod Antipas. Ulifata in law mlishizia. Takakuna kocha. Teshara. Aretas wanga aliteshara wa Herod Antipas. Herod Antipas ndiye. Ni huyo
ndio zapisia kwa boss kushika so maika atanianisha hivi ndio hiyo so aretas regani kusuri aretas wana aretas wano usatambile wanu wamani sino filiki tayasha usafiri aso zetechi sino kangane tayasha mwana wake akatore homa mkazi aleta sani busy na poa kuna wakati mwongea mwana wake kana ule utanyasha takanyasha wakanyarara siana le kumarana marana ne sio samari ne watu hawa haleluya wewe kwa mashua kwa haleluya so aleta ndio ana watu wa masoja wewe bana ndio wanashoma bana warumi wewe bana masoja aleta wewe bana masoja aleta bana wewe ndio bomoka wewe kana nema zimai wewe bana masoja kwa wale kama ya wewe ndio kuomba kuja masoja aleta haleluya church alikuwa namba masoja aleta ndio watu waende ndio ndio bado kwenda huko bado kulida kuta mchekeza kuta kwenda huko nyaenda hapo na kama tutakuona wao kuleta state of attraction yao mambo zako zimunga kwenye watu shanti tunazendea kuomba kuta ndio kwa muoneleza kuta kana 45 kuta wao wafarama keta tabamu ndipo wenasha umukuliba usaida business letu barida wenasha watu wale namo watu wananyasha tawanda watu wanakwenda kwa karira watu wenasha poa masaba na watu ende baba sana na watu wa mamusiko but bana watu wale kwa kai kata mundu akazara nyasha ndio ino zimistake manje hiyo ndio ino zimistake nikukalia matale mundu wenasha mistake pale kasonga nofari wanema naomba ambaye ni mundu pale kasonga nofari wanema naomba tino msikana anotanza ni waita kunyama wagara panogara satani waita kunyama wagara panogara suluruka wagara panogara suluruka alipika musanga na utaiba soma ndio kawapi satani waita kunyama wagara panogara satani waita kunyama wagara panogara suluruka wagara panogara satani aipo pale kumuswe because mkono na wala tabala bakaita kusafanya nashi haleluya church ndio mkono compare kazi poa kama pana kufika Damascus pana hapa ndio declare kuti wewe wakati unaofanya kwa kufika pakati watu wanaokuona wapa na ile nchi kana baina ya demoni ya Europa akata anakuja pa stage hii mwana wanakutora uiza pale stage hiyo kuona wapa na ile nchi mali Europa anaenda kwa Mungu sanyasha yeye pana mwani kuna mundu wani bana ngati tu baada mara pere bimara kumi wa misusu tisno kumi omega pile bakata nyasha mo mapse nyasha
zinondishamisa chikuru. Nyasha, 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 zinondisha. Because what was you are a threat movement. God are not a grammar, God are attacking Moses. Who are attacking Moses? Not a grammar. What I do by the way, what I do, what I promise, what I
akafira muno akudi kunze achingowera huku pasi pemuhambusi watikani kudenga kudamba anogadzira mabhasikiti enyasha ekupukunudza kwake saka Mwari anoenda kotigadzira bhasikiti vadikani patinonamata Mwari anotipa Mwari anotipa patinonamata anotaura kuti ndiani akakumbira dombo mchimba ndikamupa dombo, ndiani akakumbira howe ndikamupa chilize. Wale wanatipa zvatinokumbira vapera kuti vakachena kuti po akazvizwa po akatozvizwa vanopata vatovongera mvurayo Mwari avapere ndopavanoti ava vagadzira zvikazi isaipo basiketi maisapo basiketi wamweni wake vanogona kudongora basiketi wakamuona varai basiketi. Yes, varai basiketi vari kunze havachaoni kuti mukati muna pete mukati memanherwa anomutevera. Tora mwana wako wanetsa umuise mubhasiketi mukati memanherwa anomutevera. Tora murume wako wanetsa umuise mubhasiketi mukati memanherwa anomwana waMwari. Tora mhuri yako uise mubhasiketi renyasha. Mwari wagadzira bhasiketi renyasha. Revival yakutoka muzi ibhasiketi ragadzirwa naMwari kuti vanopenda vari kupinda bhasiketi vanopinda bhasiketi vatakukunyuka. Mwari vakaronga kuti vanoenda pautoko muzi wakarongerwa kuurayiwa hakuna achafa. Nolipeza gore ikutori mafuta enemounganidza mbeu enemounganidza mbeu ikunoriwa padarogerwa kuti vatinovauraya tiri kurima zvikazi chitora itambo manje mashaya tambo pana ndiani pane chijira chakaita tambo ine masvingo anetsa masvingo akatogata upenyu hwedu vati maakati vabukuno bukuno bukunyuka bukunyuka bukuno bukunyuka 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 wapano wamazuwano vanoimba tumwe tudziyo tunobhova nokuti uine zvawaitana naye mumaso akakuti sunaiwa muromo tunobhova tumasongs wapana mazuwana ndakuda kutopedza manje wadikani very soon. Saka haisi saka zvavanochichita Mwari vanoataura kuti sungai muromo webhasiketi risungai kuti pazoita tambo inorembera mama tinoda kuzoti tipukunyuse munhu nepachia aukademonstrata zviri kutoitika zviro izvi. Pana ari kupukunyuka manheru ano ari mubhasiketi atitanamata kuna ava kupukunyuswa naMwari. Mwari vanopukunyusa vanhu, Mwari vanopinza vanhu, Mwari vanoprosesa vanhu, Mwari vanobatsira vanhu kudira akazi newaweka papindike. Haleluya. Uri mwana weshumba shumba yerudzi rwaDhavhidha rine simba ukunde zvinouya mberi kwako. Uri mwana weshumba shumba yerudzi rwaDhavhidha rine simba ukunde zvinouya mberi kwako. Vanokukuma ukukomeketi vanokuroya uroyeni une simba reshumba
Shumaye mutimba kapita ila miziba ukune. Zinoyangeni kwako. Kanora bana wewe. Baba hizo basket. Awana baba ngana iwache ndakunzeka chura bosi. Wona bila basket. Wana likumana maziro wachaka meno marala waiburasa. Fuma kumoitwa marala kandoda kuponesa. Kandoda kupukuduka liko fuma kuitwa marala. Wale kaunda kupukuza betas. Wamoitwa marala. Hizo zote zinakubasira. Unaona popa pale na kuakishi sana na akishi. Sana akaisema. Because akanga wote mkana wandina hapana kukukudu. Hapa nilishira. Hapa nipende kwa nilishira. Nilisoko hili maana mbele baya. Hapa space. David, he was a mighty warrior. But the Jews banos kapana kisha no panda ila pakona. Akisha no nyuraya. Look passion kapita seconds. Look kuja na skili ya mara pass. When no body akishi we are one David alikuzo. David aliyeanza kweno gudu. Akishi sponsor the monopele. Wata izabu mambo kudai zampego. David achize mpego. Pura para kishi. Kana pia kumama zimpengo. Nasema ni kishi. Pura. Kule tunana zakata za kupona. Mwa zakati ngadi pizza basket hii. Mbona zote na leo ndio. Kule nyasha zakala mwa. Na ndio wakana wale status yao. Asema alifanya baada kupinza Marara. Kunione kukupukunyuka ule Marara. Mai. Ndio unalama mbana wewe. Ndio unalama mbana wewe patoni. Wewe patoni maana wa mai, wewe patoni. Bado kuiza basket. Kujiwakalida. Wasawe ni kususpect. Namo yako ngiye kutunga uno polisi wa wakapeka sutu. Wakalida wana boto suno kakwenda. Ime namo yakalega kitu tunaona kufiba sana. Natoka pia. Ime namo yakaita tunaona kufiba. Ukazotoroka wale mandara. Leo wale unaenda kupigizisha. Jumla ya ndani. Takaipenda kwa vitu. Ikakulia na kumuumiza mkana wake. Kana unaona kumudi. Hatuna hata kuona. Boys zenu sasa hapo kuona kutoji. Zichinyo na masamba chilomba chelwa pai. Pa. Sasa ile bana samba. Asemu. Na headmaster. Wale kama ila ya ni watu ndio zao zakati naomba tukae baba. Nash. Ahora usio toboro kutukunyuka mwanao ngada ya kutakita uchimba. Ndio complain kwenda kapai. Ndio complain kwenda kwa because ndio zakati ni cha kujidia ndio tayari nazo. Ndio kuona ile kati wa mamarele kwa hizi pana hapa. Ile kati wa mamarele kwa hizi kwanza kungeni pana. Ndio kuna mwaka kwa hiyo maskoro kushao. Wewe kwa fili kwa penyo wao. Na nasa kafirika. Sasa namo zile moyo ni chamu. Kama namo zimemwona kunechi. Mambana kutana na kama. Sasa unakuwa kama pamoja na hai. Ile dasha. Ndio anaenda kumuite Marara. Akwenda kuoraswa ngepajwa. Ndakana kuirenga zvauri chitona kurira raka kudiswa nayo. Vanondoti demonstrate mumapisha.
Haleluya chechi. Haleluya chechi. Mwari wanotipukunudza. Mwari wanotipukunudza. Mwari wanotipukunudza. Ndikuona panapa wakuchichitakura basket. Chakatanga kubudiswa hani basket. Chakatanga kubudiswa itambo pataita mwari. Itambo yakatanga kubudiswa. Yakutaura kuti munhu waMwari kakumubudisa kushanda kuseri. Ndokuparisingizimzemwari. Wanonga wakutokubudisa. Avo vakatendereza kuti mwari kurasa arangwa inoidze usiku inoibudisa izvi. Oya, kuona kubva. Ndirakuti mukati mezuva ranhasi usave kutsvaga kuti Mwari wachakubudisa sei. Anogona kusimudza uri marara. Asi chatiri kuda kuona wakunze. Chatiri kuda kuona out of the situation. Zvekuti wakabuda marara hazvishandi. Amen. Hazvishandiba. Zvekuti ndikuzivi ndakambosona umbrella kuita shoti. Hazvichaholdi water pandiri. Because ndakapfeka masutu. Ndakapfeka kwakunetseka kuita bhipi kuti zvasaidei ndakapfeka dini. Saka handichazivi kuti ndakaenda naye kuisa kuhandisi kuida vanhu. Ndikuda ndinambopfeka. Handi kudai. Musazoona vanhu vanonoka vari kutsvaka hembe kupfeka. Handi kudada vakuya. Nyasha dzeconfusion, nyasha dzamusimudza. Vanotopangana kuti nhasi usiku vaitwa zvinhu zvakagoitwa pamamwe madzimai arasa marara. Nangisaniboka kuda. Ndoparikwa kuti ndakatenderedzwa namambo Aretas. Vakauya vanhu vakatumwa naTenzi. Ndokubva wandibudisa ndiri mudengu, wadikani ndiri wenyasha. Ndatumwawo panapa naTenzi. Kuuya kokubudisa umwe munhu akakombwa naAretas. Simunganidzwa. Uri nyasha. Thank you very much nekuparidza ndakumisa nguva yakareba. May God bless you. Mwari ngarangarire mhuri dzenyu. Iro bhasikiti remama katobata muchipukunyuswa naro nemini matopukunyuka. Haleluya chechi. Ndakuti tipinde munguva yakunamata. Ndakuti munhu ari kuti ndakakombwa namambo Aretas. Mambo Aretas akandikomba. Ndiri kutoshanda kupukunyuka mufundisi. Mandiro ano mwana wakadzira dengu. Mufundisi wapano. Amuri kuonera. Wapano. Basa ravo ndekufundisa simba repima. Haleluya. Kune nyasha dzamwari dzinogonesa vasingagoni. Kune nyasha dzamwari dzinoti apererwa dzinomuendesa pamberi. Kune nyasha dzamwari dzinosimudza wari ane wepi dzichiwaita wepi. Kune nyasha dzamwari dzinotora zvakaraswa dzichiita zviro zvepamusoro. Ndakupa kuti tsoka dzako ndakamira panapa waimba wachitiimbira. Wesari kuti ndina mambo Aretas. Wakarashirwa mukai, ndira kuti usapukunyuswa nenyasha idzi. Haleluya. Wakapinda mukunamata. Angwadziri. Ndira kupinda mukunamata namama. Wakararamuka muka mwana wamai. Ndawe panapa ndiri hama yako. Ndiri mwana wamai wako. Kana tamuchiro zvichitendero zvitauya kutonunurana. Po wakaona akavanunura. Neni ndatumwawo pano kuti nditaure simba iri rekununurwa kwevanhu. Wenyasha.
Wenasha wanu wanotenda we pamaoko. Wanotenda we pamaoko. Uya pana papa ila wanu wakudiskusiri. Watu iti wanyasha. Sila kwa ita mufulime. Watu iti wanyasha. Nikuti ndopa kuruka simba yoni. Nikupunuzwa kwe wandu mdemu. Kuna haruka kupunuzwa manero wandu. So, wayende kuchitindika. Uyambere kuno wafundisi uyayishi basirani. Kuna matirani wanu. Eshiko watoroti wapukunyuka. Mali wako wakukukuta mchengurako. Mandu zako. Newa wengi wako. Kana mwana wanu wawane wawambira ayenuko. Walmagawandisa mchikote ya matezi mchiuya. Filipari malikari. Kauto kuna matirani. Ndilo tengura koi. Usawe panapa usina kutenda. Kuti muoko yono amali kwa wabu ya msoro pangu ndilo tengura. Inini daakto kukunyukane wana wangu. Daakto kukunyukane guria. Daakmu wele wadani na wadato kukunyuka. Waizu jindira. Shika mkati na majirawa. Waponi kisimukia. Pura Jesu, Dino Moga Gogorera, Amen, Benimo Sabibo. Amo Jesu, dimite, endilago, no te da Jesús, amarte,
every
Gare uya vecho kwadi walikani nindagudzika panapa denga kuna Mwari akazara nenyasha. Kune nyasha dzinofanirisa vasina kufanira, kune nyasha dzinochengeta vanhu. Mwari anochengeta wenyasha. Akanga aona kuti wakombwa anokugadzirira madengu ekupukunyuka nawo. Mutoko mudzi rambai muri munyasha, chengetwai munyasha. Ini mukaona ndadzika panapa, ndakuda kumhanya kuenda kuzobata service mangwana. Dai Mwari vakasara vachikuchengetai, murambe makachengeteka muidzi nyasha. Muzita raBaba, muzita raMwanakomana naMweya Mutsvene anoera. Amen.